pamusoro idari ndotangira pana marufu. Pamarufu ndakavakira imba ndikasvika paplasta. Ndini ndavakira imba vaifanira kundibhadhara mari yangu muna November. Havana kukwanisa kundipa mari yangu. Pandakazovafonera ndobva vanditi imba iri kudora. Ndikati aiwa panengwa pachiboorwa marata panogona kuita mistake yekuti chipikiri chinogona kudarikira kuboora, saka panenge pakuda mabhandeji. Ndobva vanditi mari yenyu iripo. Mushure mekunge vadzimai vacho vati tiri kukumbirawo baba vati ndikwerete mari kwamuri, vanga vasara ne$60 yekuvaka. Ndobva ndati aiwa dambudziko nderedu tese, torai $30 yacho mondipa 30 yasara. Havana kundipa. Saka vamarufu vakazopedzera nditi mari yenyu iri kutoripo, saka ndikandatenga simendi mozoya mupedzisa. Saka ndaona zvino tasvika muna March mari yangu hakuna. $30 aiwa $60 kozoti plus imari yese 120. Aiwa ndakatopiwa isiri 160, ndakapiwa 100 chakuti, saka $60 ndo ibalance 120. Balance yangu 120. Aiwa ava vaiti ndivakweretese pamari yangu yavaiva nayo $60, vaiti ndivakweretese $30. Ndobva ndavati torai mushandise, dambudziko riri kwatiri tese. Saka ivo kubva ipapo $30 yacho havanozondipa. $30 yavakatora havanozondipa, ndobva yaramba iri 60. Ndo kuzoti kuplast $60. ndaita 120. Vongu ndikuzvinza zvino zviri kutaura babava zviri kunopesana, nokuti ivo ndakavapa basa rekuvaka kusvika pakupedza vakanga vanditi $200. Pa $200 paipai ivo ndakavapa $150 yandikavapa. Zvadaro havana kupedza basa racho pakunosvika pakuisa rufu vakaisa marata pamwe pacho pafanira kunge pachipinda bhimu, havana kuriisa. Nemawindow sills makatovhurika, havana kuita izvozvo. Vakamhanyira kunoplasta chidimbu chikona chakafanana neichi patikaringana apa, ndopavari kuti vakaplasta ipapo, noti vari kuda mari. Ini ndakangomirira chete kuti kana vave vakapedzisa basa ravo ndovapa mari yavo, ndo chete zvandikangomirira. $200 yanga iri bricklaying nerufu omwe. Saka pa bricklaying neroofing ichi chakasara kwakasara mari inoita $50. Kuti zviitwe kwakasara kuti paiswe bhimu rinoita kuti marata aroverwe abatane nebhimu rekuti mvura isapinde, ndo chakasara parufu. Toya kumawindow sills havana chavakaita, kwese kwakatovhurika. Vakabva vasiya izvozvo ndokubva vanoplasta chidimbu chemba one room iyoyo akanoplasta, zvikavazosara zvakadaro. Havana kuzodzoka maturusi avo ari kokumba. kwakasara kuiswa beam 1. Kwakasara kuiswa beam 1 nekurovera marata epabhimu riya kuti mvura isapinda. Ndo zvazvasara parufu. Pane kuplasta ivo vakangoplasta kadimbu kakona, ndofunga sepatikaringa ipapo ndo pavakaplasta. Havana kumbopedza. Asi paplastering mamawirana mari paplastering taurirana kuti $25. Yese aiyo kuplasta room 1 kuplasta 1 pane 3 rooms. Saka yanga $75. Yanga iri $75. Saka kunyau dzekuplasta kumune mari yamakavapa here? Kuna wekuplasta handina mari yandikavapa. Haisati one room haisati yapera kuplasta. Which means tiri kuti isusu kuripo kuti vazobudirira kuplasta marumu haya ese vanenge vane $75 yavo. Ndizvozvo. Then ne$50 yavo balance iwe. Ndizvozvo. Iwe inobva yaita $125. Nai baba.
Bhimu rakaiswa here. Ndingati zvavari kutaura zvekuplaster ivo havandichajire ini ndakachaja Bhimu rakaiswa here. bhimu kwakasara kapisi kakadai so panongori nekapisi kekuwedzera mabhimu ese ndakaisa ndobva pasara kapisi Pakasara pache baba. kapisi kakadai Rakaiswa here. hakana kuiswa inini vevanga vasina bhimu racho Saka pangati kubhimu ko kuda kuitwa bhimu kai. Avatsvage bhimu. mawindow sills avari kutaura vakataura kuti ndinogadzira ematombo ivo Zvoenda panawe. Saka ava vane mari yenyu yechini chaiyo. vane mari yekuvaka $60 kwete 50 vane 60 kana mukadeedza mwana wangu andaivaka nayo koita yekuplasta kuplasta kwacho kwavari kuti ndakaplasta kakona ndakaplasta mudining ndikasvika ndakutosvika pamusuwo Rakapera dining. harina kupera izvi taitowirirana Saka dining iro rikange rapera maida mari. ndobva ndapinda muchi maida mari Rikange rapera dining maida mari. ini handisitaura zvedining chete nditaura zvemba yese Takati dining iro dai ranga rapera mamida mari. Okay, imba yose mamida mari. imba yose ndaenda vati 250 Kuplasta. kuplasta imba yose Mukati mukati nekunze ndizvere baba. pakuplasta apo tasati tapedzerana pakuplasta Plaza musati matopedza kuti plaza. Saka iye plaza ngatisiye. Aiwa. Imba yacho kana wani mumwe zati imba yapera. yacho ngainoaseswa Tichandoona. muno takaplasta Plaza iye is ignore this one. Bozi kana imwe room 1 yacho zati yapera. Saka handeipa kuti makavaka makasara kumba avati $50. Imati sikisi ngatimirane pavisa. Imari yakasara baba. kwakasara $50 Amukuti mari yakasara. 60 Kwa mimi maishanda mese muri vaviri munosiyana pamari sei. zvakaitika Amunofana kuda kuti pobasa rinewo. mambo ava ndakavapa keshi yandikavapa $150 Munosainirana pano musainirana kudanana mari. ipapo zvisinei mambo ndinogona kupinda mukati mazvinhu ndomupa $60 zvakima Right. Tine 6 sana uyatinayo baba plastering ngatikunyarareyo gozi kana imba 1 haina kupera. Ava vane chikore chenyu $60 bricklaying and the roofing. Asi vari kuti imimi nenditawirira pane bhimu risina kupera. aiwa yebhimu haisi nyaya zvipikiri ndo vanga vasina zvipikiri Saka ndakatowirirana kuti zvipikiri ngazvitsvakwe nebhimu ritsvakwe mutanga umapedza vaibata security yekuti mupedze basa. Saka muchiita munopedza basa okupai $60 yakasara. asi katime yavo vanenge vachindidhileya oga inde ndichida kushandisa mari yangu ndina vana vechikoro Mari yenyu hamukwanisi kuisevenzesa musina kupedza basa baba. koindeko ini handiti ndekuvaka here Musati mapedza vakabata $60 kuti mupedze basa. ndakaramba here Hamuna kuramba. ivo ndo vakanditi ndokufonerai Enzwaika baba. Imimi hamuna kuramba kunopedzisa. Ava vasi kuramba kunopedzerwa. Pamwe mari yanga isipo yekuti bhimu rivepo. ivo vainditi iripo Dai iripo ende vakatenga. saka munhu Maonero angu inini inawo yokuti mari ndodze dzisina kufamba zvakanaka. anofana Asi chandanga tichikumbira ndechekuti baba vangeri ngamarufu baba chete munotsvaka game tinotenda ndezvipiki andirika kusvika pafriday apa munge maita kuti basa renyu ripere. handinotenda bhimu racho ritoripo pawakatovha ranga riripo vachitovha ndakatouya naro ndakaribata zvipikiri pasiro mavanzo Sakati baba chete yamunopedzisa basa okupa $60 tikuti kusvika pafriday kutevera mimi matopedza basa renyu kwa maringi. Mugara zvakanaka mangwana tichada kuramba tichirarama tichivakirana. ndinotwara wakazara ndinoenda nemberi Saka mimi manga muchitopaita sei mopiwa $60. Mapiwa $60. ndavandisungisa kana ndavanipa $60 yangu ivo kana indisina uyaita basa rangu wandisungisa Okusungisa. Let's say mukuna maokei baba. Mungalosvika rimwe mamoti ndipe izvi $60 zvikasina kuzoenda imwe sungisa.
azvigoni. Saka ndakandifunga kuti maonere nyamuri kuita wewe kuti azvigoni ndo kusagona kwazvogona kuita ava vana chavanenge vachikusungisira ine kuti inimiwo chamaita chacho chipo chekubhadhara basa ramakaita makabhadhara ndo makosana kwanza kupera pavati ndakubata $60 mopedzisa ndokupai mababati asi imimi muri kuti ruzivo rwakazara kuti muende kunoshanda saka imimi motozomirira ruzivo rwambraisi simo moenda munopedzisa basa renyongo yenye munoda mopuwa mari ivo ndo vakandidhine Inzai baba tu. Saka ndikuti ndai tukubatsirei baba. Ndai tukubatsirei. Taura yava baba panokupa. Ngoja vanofamba ndei. Vanofamba nerudhiko wamifa. Fambai navo. Munopesa basa. Upoe mari. Ndende ndakwenda nokunorwizi. Fambai nekwavava munopesa basa ravo.